Taurisa shamwari. Pamusoro wedare, ini ndakakwirira ambuya wangu dare nenyaya yekundituka kubva kutsoka kusvika kumusoro. Nenyaya Kwirani? yekuti ambuya wangu dare. Amai vemudzimai. Eh, Kana kuti vakandituka kubva kutsoka kusvika kumusoro, vakandirova. Taura pakatangira nyaya yakaita kuti ambuya vazosvika pakuti vatuke, ndokuti tinyatsobata kuti Yanga iri zvakatangira apo. Nyaya yakaitika yanga iri yekurwana kwemudzimai wangu nemukoma wavo. Kwemudzimai wavo? Ehe, nemukoma wavo. Mukoma wavo iwe? Ai, mukoma wavo ivo madzimai avo. Mwana wamai ava. Ehe, ndo nyaya yakaitika iyoyo. Vari pakati pekurovana kudaro, amai ava havana kukwanisa kuuya kuti vandibvunze kuti zvii zvaitika. Havana kundibvunza inini semwana wavo, asi vakasvika ndokutanga kutondituka. Vakandituka kubva kutsoka, vakandituka, vakandiudza kuti machende ako akazara mvura, uzvare, hauna zaita kurova mwana wangu. Ndikati handida kurova mwana wenyu inini, handabvira ndarova mwana wenyu inini, ndindaitobata kuti vasarovane. Amai vakanditi iwewe hauzvare, ndisaka uchihurirwa nemukadzi. Unoona vangani? Ndine nemukadzi wangu, ndine one. Ndaimbenge ndine mumwe mukadzi wandikarambana naye. Akaenda nemwana. Iye akaenda nemwana. Handandisi kugara kumvuri, ndisati ndauya kumushango. Mukadzi wangu ari Mukadzi wangu ari mukoma wacho. Mukoma wacho ndio Vananyakurwa ndo ava tu. Eh, ndo ana Vari nyakurwa. vana vaamai ava vese. Vese. Amai ndobva vauya vaona vana vavo vachirwa. Eh. Ndobva vatadza kutanga kubvunza kuti zvaita sei. Havana kundibvunza. Vangosvikonangana newe mukwasha. Eh. Vachifungira kuti iwe uri vachi Ndizvozvo chaizvo. Kana ndida kumboenda kumukadzi wako iweyo, ndinzwe kuti mukadzi wako iwe, mukadzi wako wainzwa here nyaya yakwirirwa nomurume wako? Da ungatauriwo sei maziviro ako iwe? Pamusoro pedare, nyaya yakaitika ndekuti ini ndakanetsana namurume wangu. Tanetsana, asi mukoma wangu wakazotera kumba kwangu nemurume wangu. Wasvika vandipazira door nehwindo, vandipazira windo, ndakatobuda pamangu, ndobva ndanorara panext door. Ivo vakasara vachiitawo zvavaiita, asi murume wangu akazodzoka mumba, akabvunza kuti ko mukuita sei? Fokasisi wangu abva watanga kuti kushauda chi murume wangu, sezvo zvakutaura kuti anzi zvona akanzi hauzvai, hauna mwana, ndosaka uchihurirwa nemukadzi. Kuseseni manheru acho kwachena kuseseni, ndobva taenda kwamama. Tabva kumba kwedu tatoenda kwamama. Changosvika ava ungatorumba kwavo, ungatomukawo watotoona kuti taita sei tasvika. Obva wabva kwamai vavo vachiuya pamba pamudhara. Mudhara waitogaisa pachiguruguru, bva watodzima achida kugadzisa chi nyaya. Indabva ndatoshedzwa namudhara mumba, ndabva ndabuda Nababa. Nababa. Ndobva taenda paseri paipai pachiguruguru pepai, ndobva ta mudhara vati, ah, mai Mauvi, taura nyaya yakaitika chi nezuro. Sati tatombotanga kuda kutaura, asi wangu wakasumuka vanomira pamberi pemurume wangu achiti ndavinga iwewe, ndomunhu ataita sei vandavinga. VaMauvin wakasumuka achienda kuchinja usiku, tanopfeka hembe dzavo chechi dzebasa. Inini ndangobva mumba munotora mwana aichema, ngosvika ndobva ndatonzwa chi dombo, ndatotemwa musoro. Ava amai vavo ndotime dzavakasvika, murume wangu akagara pasi, vatanga kutoshauda. Ndopavakanzi namama, ah, sisi, mukushaudire chi mukwasha, ibvei panapa muende kumba kwenyu. Ndopavakaenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo, nanomboziva kuti waudza mwana wakuti aende chi kupolisi kunondisungisa. Ndobva vaenda kupolisi. Intime dzandakazoterawo kupolisi kwekuye, ndobva tasvika ava vachitobuda mukadzi, zvobva zvanzi nemupurisa wewe, aisiyo nyaya yekubva nemukadzi uyu. Ndikati ndiyo. Zvikanzi zvoni mushedzei. Wabva washedzwa ava nemwana wasisi wangu. Ah, wakaramba kuuya. Zvoni tsamba yangu ndinayo, tichapedzerana musi wekoti rirenu. Yavadzoka vati ndozvavaita se zvavataura, vatadzoka kumba. Saka patakazodzokera kupolisi, nyaya yakabvanzi tibhadhare chi mafaindi. Ndopandakabvunza mupurisa waye kuti izvonizvo ko kunditema kwawaita nekupaza kwawaita imba yangu? Zvikanzi nemupurisa waye, ndonyaya dzikuramba dzichinetsa papi panapa, kana uchikwanisa kunopira dare ukwanisa hakuita sei kuenda. Ndonyaya yedu. Amai ava vakapindira. Amai yani ko oh, mauya imi masvika pamberi tobvunzeni, hatisi kuwirirana, makaita sei? Pamusoro yeda, inini nyaya yavo zina kuti vasikana akaita kubva. Kubhawa. Kubhawa. Kumba kwanga kusvika kuma 3 singaringanisa. Akauya musikana wangu. Anzi mama ndarowa nani? Naba naba mimi. Ati kupi ko kubhawa. Nguva dzei dzinodzi? Anzi 3 kilo. Kati pinda mumba mako ite sei? Urare. Nguva yacho achiri kuuya kubhawa. 3 kilo inozi. Inde mumba muite sei? Murare. Shore kongorara nguva shoma shoma kwabva kwachena. Kena waita manje anzi ah ndinokwira kumba kwamunin'ina wangu kuti ndakati no usaenda handini nezuro kuenda kumba kwababa wako kuti mungagadzise nyaya dzenyu masuro usaenda mirira anouya unobvunzana naye si baba vekusiku vakamuudza kuti anzi ah chienda hako kumapurisa akadzi aiwa handisi kuda kuenda kumapurisa ndokuti tongotongana nyaya yedu kupi kunokukumba ndamunin'ina wangu ani mazvuro kwatienda musikana yabva aenda ine ndikutsvaira pachivanze pangu Kusvika mina akaita papaya akasvika abva mubaba wake akaita sei achiga chizungu. Uyu akamirawo mwana akati musana murume akata side. Musikana uyu zima akabvunza ipapo ndozokwanisa ndaya ndozozvinza ndazenge ndiri kupi ndenge ndiri kumba. Ndakongonza pane chido vangu akati masikana mwana wenyu kuno kwaakaita sei akukutsirira. Ati mwana upi kwanziye musikana wenyu kana mhanya. Mhanya ndakaita ndisvika ndakasvika pamukwasha. Ati mukwasha usadaro. Nezuro maroona hondo dzenyu handiti? Kuseri kuno mudogadzisa nenyaya dzenyu kuti makaitana sei nezuro. Ava ndaamai, amai haaite sei? Aro. Ukanetsana nemukadzi wako unoenda unoudza amai guru. Amai guru hekuno tiite sei? Tigadzisire nyaya tikunetsana mumba nemukadzi wangu. Manje zvino kwarowa amai guru. Mangwana kuzoenda kupanetsana nemukadzi wako wazoenda ikoko anobvuma here amai guru kuzogadzisa nyaya dzavo kumba kwako. Ndakangodaro ndabva ndaita sei ndabva ndangosuduruka ndabva ndadzika kumba kwangu. Ndadzika kumba kwangu munin'ina pakazosara achishauta. Iwewe tarisa munin'ina mwana wangu watemera nedombo. Dombo rinotemera zvishiri zvakazara kumba kwangu nezvidhori. Ini handiona ini. Ndakagara hangu ndakatarisa ndakatarisa kusina ndinoshandira. Ndoona uyu mwana wesisi wake akudzika kumapurisa. Ndakati iwe musikana, uwe mwana akudzika ko ndiani? Hanzi ndimabvi akuenda kumapurisa. Ndakati akuenda kumapurisa nyaya iyi matadza kugadzirisa. Hanzi ah aenda kumapurisa. Kati uchienda kumapurisa. Zvino ava ane chombo chekumupurisa. Achifonenana muroad akakwanisa ndokatanga kuenda pamberi. Ane chikomba chekumupurisa ndiani achifonenana. Taurai zvipere. Taura nyaya, teerere chete. Amai ava kutaura. Taurai amai ndozvavakutaura. Amai pamwe pakanga tasarira mashure. Amai nyakutumbura ndimi here ubereka mwana? Uyu mwana munin'ina wangu. Uyo ndiwe wenyu. Mwana wangu cheche. Mwana uyu musikana uyu akaperekedzana naye mwana wasisi wake. Ndiani chikomba chi? Mapurisa. Achifonana naye achiperekedza chi mama kawo, ndi mama kawo. Akaperekedzana nawo, akaperekedzana nawo saka pa pakukwira kumakombi apa akapesana. Akakwirira uyu akakwirira pa paTranfumtasi uyu akakwirira pa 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 paliamurungu munigi dizi apa sio mapurisa kuti mapurisa kuti asvika kanzi ah ko nyaya dzenyu dzinda apa sorwa sorwa nyaya iye mapurisa ayi aiwa ini handida kuti muende kumapurisa taurai pamwe zvakaitika panguva yamakasvika vana ava vachirwa achiriwa vana ndakangosvika nekuasha wanda ameguru ameguru arowe anofanira kuta kutsamangwana nyaya yako anodena nemukadzi wako Usadaro ameguru azula ameguru ndaamai. Uyu mukwasha ndabva mazwi aataura kuti makanditi zvakati agadzira mazwi here uyu? Andino kubvira ndapapotedzana naye kana muromo naye. Iwe sisi murume wako wakambonzwa here achigadzira mazwi muri pamaita kamuso? Asi amai ava ndivo vakatotuma wakatotuka mukwasha wavo ende vanhu vepamakomboni vanga varipo vachiti kudii matukiro ava amai? Vakatuka vakati machende akazara mvura unobereka here iwewe ndosaka uchihurirwa nemukadzi mwana haasi wako vachitaura. Tazvinzwa vanhu amai tazvinzwa zvakakwana. Uko Pandakasvika vachirwa vari two mubhawa ndikasvika ndikasumudza wangu mukadzi ndiva ndikasvika ndikasumudza ndikamuti hande kumba izvezvi mwana anga akabatwa nevamwe sisi wavo vakuru wangu akabata mwana ndabva ndatosumuka naye tibva taenda kumba tiri muroad kuenda kumba uyu ndandakamisa kumashure kwangu dai ndakamubata nditi ava vavachimhanya svika ndobva ndibata kora ndaamaiguru bva ndibata kora ah. Wandibata kora wakandikanda tuma mbama. Handakudzosera ndikati inini nyange makandirova nyaya dzenyu handimbofa ndikapindira siya ndikuramba ndiri kuti musarowane mubhawa. Zvikanzi iwewe utorimo futi munyaya yacho watengewa ndobva wandibata mubhuruku ndobva ndakawarova hwani mbama. Wakandibata mubhuruku ndokundisiya wakaita vachibatwa nanasiso wavo nevamwe vanin'ina vachinzi musadaro uyo haana kana mhosva wana asvika kusimudza mukadzi wake mubhawa kuti aende naye kumba imi mukuramba muchiteera. Ndofunga vabatiwa kudaro ndikakwanisa kupinda mumba mangu nemhuri yangu tikatokiya dhoo nemukati ndabva tarara tarara hatina kumboita kana 30 minutes ndobva wakutanga kupaza windo vapaza windo mamwe matombo akatopinda nemumba nepawindo ndobva watyora dhoo ndimaiguru ndobva atyora dhoo vatyora dhoo ndobva ndabudisa mhuri yangu mumba ndobva ndairarisa panext ini ndabva ndatorwawo neimwe shamwari yangu zvikanzi a chiregedza kurara mupi imo munogona kukwadziwa chiyande tinorara kumba taenda kumba kweshamwari yangu kwekwe ndofunga ndakangoti rarei zve 30 minutes ndikati aona paive paroad pamba pangu panogona kuuya mumwe munhu akanhonga futi chimwe chinhu pamba ipai nekutyora kwakaitwa dhoo kwekwe hazviite kuti parare pasina munhu rega ndidzokere ndakabva ndadzokera futi mumba memwe handaumborara ndakangotora gumbeze ndangosukidza musoro vakauya futi mubva wasvika kubhutsura dhoo vakabata dombo kune puranga vabereka mwana vakadzoka vabereka mwana vari amaiguru vakasvika kupinda mumba mangu ndakarara inini ure tombosiya yavo yadzimai vavo kuna amaiguru iwo ndiwakwira dare ndindakwira dare wakwira ambuya wavo ndakwira ambuya wavo saka nyaya taenda zvino uri kutei kuti wakatukwa naambuya ini ndakatukwa naambuya ndauya kuno kudare kuti nditaure ndizive kuti chandakatadzira ambuya wangu chii because akasike kutanga kake chipiri zvichiitika unoziva ambuya wako ambokuudza kuti wataura kuti chii chakaitika wachibvunzwa nasesa varamba kuti hapana kubvunza saka zvakanaka here chamwari kuti upikisane navo Ah, inini handisi kupikisana nawo nekuti pazvakaitikira pamba pazvakaitikira pamba paachairman achairman vakanga vatoripo pamba pavo ndo pataida kutogadziriswa nyaya iyoyo varipo varipo vari apo Regai tibatsire chairman panyaya yevana vedu. Ndoda kumbodzoka kwauri musikana. Iyo nyaya yawaimbonetsana nomunin'ina wako ndeyei? Ndofunga nyaya iri kutaurwa iyi yekuti tandiri kupati. Enda pamubvunzo. Wopa mubvunzo. Mubvunzo wati nyaya yamaimbonetsana eh zvamamu kupati shuwa. Enda pamubvunzo. Mubvunzo wabvunza uchiti iyo nyaya yakaita kuti imbonetsana ndeyei? Nyaya yatikaita kuti inetsane nemunin'ina wangu. Pane umwe musikana anonzi Madhuru akanetsana nemurume wake tiri kupati. Anetsana nemurume wake ndofunga akandisheedza murume wacho anonditi ambuya muroora wake murume wacho munin'ina watezvara wangu unonga ndikamuroora saka akandisheedza kudaro amai wee kuno ndokumurudzi rwechi muroora wenyu muroora wenyu uya kunditi ndikutadza kufara kachikawana ndobva ndati ah ho orit ndofunga ndakasheedza madhuu ndobva ndabvunza madhuu zvikanzi ah kwete maitabiwa handina kudaro Baba wacho vari kupi ndikati avariko vanhu munoita se munopedza nyaya yacho kuti murume wenyu because munoita kunge mukushora chi murume wake ndofunga ndobva ndaenda kumurume wake murume wake abata zvikanzi ah ndo nyaya yacho ndibva ndati ah saka imimi musanetsane chi pavanhu unai panapa papati makanetsana panapa zviite sei hazvibude zvikanzi wo ndofunga murume uyo akanzwisisa Akabva vana wese ava hapana chawaiziva kuti utori nechi nenyaya mese mafarira taita sei taita. Ndofunga wasikana wepato varidzi vepato iyo ayo vaititengera wawa chikafu chatikadya ipapo obva wataura murume kuti ah honai speaker redu ratinoridza rapera chi moto zvikanzi handei kubhawa kwaMandebvu. Ndobva ndati ah alright. Ndofunga tikaenda kubhawa kwaMandebvu tiri kufara tiri kubhawa kwaMandebvu. Murume uye zvakare mhanisa kuti nemukadzi wake aona murume uye aona mama nemukadzi wake akamira nemuwo girlfriend vangakamira saka mukadzi akabva amubvunza chii murume wake murume akabva ati ah kwete munhu uyu handidanane naye so iwewe inga wanga uchiudza murume uyu kuti inini ndikutadza kufara zvakanzi wo aura murume wake uye abva yabva ndakati ruoko zvikanzi amai vemunzwe nyaya nyaya yese yatanga futi ndofunga ndipo wakatanga kurwisana mukadzi nechi nemurume Isusu nokuwirirana kwataita nemukadzi uyu nemurume uyu ndikuva ndakabata mukadzi uyu tese nemurume wangu nasisi wangu aya ndakabata mukadzi biyegu tabuda naye chi tabuda naye panze tatomugadzirisa akasiyana nazvo chimusarwisane nemurume wako pakati pechi pewanhu Zvakanzi aorit ndofunga munin'ina wangu ndopakabudisa mawedzi ekundituka. Akandituka mhata yako pano pako beche rako ukuda kuti uyu madhuwewe arohwe nemurume wake atikuona. Ndakabva ndati anhai munin'ina unodareiko kudaro pakuti rechi rewanhu kundituka kudaro muningizisi wavo unodareiko kudaro ndofunga madhuwewe ndakabva ndamuti ah asi pane imwe nyaya here kana kuti hapana chi hapana nyaya. Ndofunga vakabva vapindura zvakanzi hapana imwe nyaya ndiyo nyaya yachandikutukira iyo. Ndofunga madhuwewe mugeta akabva kuti ah nhaiwe mami unodareiko sisi wangu ichiri nyaya yangu here kana kuti ndiimwewo nyaya handiti zvakanzi nauyu ndiyoyo ini ndanga ndatozviignowawo ndanga ndatosiyana nazvo ndibva ndapinda chi ndibva ndatopinda mubhawa ndatoignowa ndakati ah kutukirwa but ndakaita sei chanaka ndofunga akapinda mubhawa memwe achiita sei achikontinya kutukana zvechokwadi chokwadi vamunin'ina wangu handina kana problem nawo zvakaitika ipapo munin'ina wangu akatowa chibhagera tiri mubhawa nembama ndakwanisa kumudzosera ndobva ndati ah, handini kuzviona paive mambombata muchitisiyana saka izvezvi ona yakumba ko ndakazomudzosera uyu mwana mudiki ndakamurowa inini mangwana tozowirirana here nana mama kupi kumba handiti zvechokwadi vanhu vakabata uyu akabva abata mukadzi wake abata kudaro vanhu vachibata chirikitsana chibuda panze dzamara tasvika zvishuwa kumba kwake tasvika kumba kwake murume uyu ndobva akatanga kundirwisa ndobva ndabvunza ndikati nhai bamunini ava chamunondirovera inini munondiroverei Ngatimbobata murume. Iri kuona kuti nyaya iri apa iri pane mukwasha namo. Zvese zvauri kudonongodza zvokutadzirwa kwako kana une zvawakatadzirwa unogona kukwira munhikenge bamunini wako dare. Iwe ukufanira kutaura chete pamusoro paamai kana une zvauri kuziva. Kana usina zvauri kuziva kungoita pauya ashedzwa uyo namambo kuti auye agare pamashura. Ai maita zvakanaka kana mati tiite chidimbu. Zvamati Eh ndozvandataura kuti maita zvakanaka mati tiite chidimbu tikate nyaya titambire pana amai. Ndofunga usiku ndakaenda kunoudza baba wangu naamai. Ndikati ah ndozvaitika kuku. Zvakanaka baba ah enda kupolisi. Ndikati ndati aiwa ini handikwanisi kuenda kupolisi. Munin'ina wangu nabamunini wangu handiwaendere chi kupolisi. Ndikati baba alright mangwana tichamuka chipinda sei chikugadzirisa. Ndibva ndati alright. Pakazotangira kuna amai ah makuseni kamuka zveshuwa vasikana unomakauya ndibva ndaenda makuseni. Ndaenda makuseni amai vangu vakasara vachitsvaira. Eh, apa ndakusvika. Amai avo vakapinda panyaya iyi. Amai vakati vakwasha Ndokuga nhau idzi dziri paviri. Uyo mukuwasha naambuya vake vane nyaya yavo vakadai. Uya uyu munin'ina uyu vane nyaya yavo yekuti vakadai. Saka pane tuma summons. Saka nyaya Iwe shamani, unoda ambuya avo. Pamusoro ikuno nyaya dzavaiva vaituma summons kutaura kwavari kutoita ko kuti todzinyora dzese dzakadai iyi paine iyi paine dziri kutongotongwa kamwe chete. Uyo akakwirira ari musikana. Uyu akakwirira sisi vake. Uyo mukuwasha akakwirira. Iwe shamani. Unoda kunzwisisa. Ukudei kuna ambuya avo. Inini sedare ndisanga ndauya kuno kudare kuti dare rondiudzawo kuti kana nyaya dzinge dzaita sekudai so dzinogadziriswa so. Iwe unogara kupi? Ndogara kuLakes. Musha wako ndoupi? Guruwe. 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 Eh. Guruwe kumusha kumazezuwa. Eh, ndokumusha kwedu. Saka iwe unoshuwa here kuti uda kuti dare kutaura kuti ambuya itai mukuwasha. Mukuwasha anoitwa naambuya kuGuruwe. Ini ndauya kuno kudare. Ndiri kubvunza iwewe wauya kudare ndikuziva. Saka tanga wapindura kuti mukuwasha anoripisa ambuya here? Ini ndandisingade kuvaripisa. Handiti. Asi nyaya yekuti vanoramba vachindituka ndisaka ndakauyawo kuno kudare kuti ndinzwisise kuti zvinoita here kuti mukuwasha aramba achitukwa naambuya. Amai, uchichei? Mukuwasha wangu. Makamutuka zvomukurumba Kwete. Handigona kuripisa ita muripo. Ndinokuudza kuti muridzo wangu. Ukufumuka. Hazvizvo. Uri wakumbira ruregerero kudare renyu. Kunyika medu. Muziva. Zvamukuita zvakanaka here? Pamusoro ino. Ini ndikutaura kuti kwasha handina kana fotsike naye. Kana fotsike naye kana chii naye kana handina. Ipapo ndakatotaura kuti oh, ameguru namenini aiti sei arowe sisi ava na mukoma nemunin'ina iwewe ukaita unode mufadzi wako. Vakutuka here? Vakandituka. Ambuya vakandiudza kuti putseki machende ako akazara mvura. Naiwe, nai mama. Munogara kupi? Ambuya, muri kuita chikomboni. Rex, muri kuiwanza chikomboni. Saka makuguma mukwasha naambuya makuita kunge chinhu chimwe chete nekuti chikomboni chiri kuwanda. Handimi kunyatsondibata zvakanaka. Mautamba chiramu Makutamba chiramu nomukwasha zvinova zvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Vana venyu vanodzidza chii kana imimi muchitukana nemukwasha? Vanhu vana vadiki vanenge vakateerera vanodzidza chii? Ndozvavachatakura, munozonzwa vakumahumbwe vakutaura nyaya dzipi, mozoti imimi ah, vanateerera zvekutaurwa nevana, asi ndimi makonzeresa. Muri kukanganwa kuti nezuro vaitaura zvi but tiri kuti isusu uyu mukwasha haafanirwi kuwanikwa achikwirira mbuya. Kutongokwirira kwaaita mbuya dare itori atokanganisa. Aifanira kutsvaga kana kuenda hamene kuna atete here, handizivi kuti nditaurirewo naamai kuti wanditukirei mipere yakadaro. Ngatingovaripisa tete. Amai havatuki, havatuki ende havatuki. Vaisire mbudzi yavo imwe chete. Iwe ndiani wako? Iwe sungai mamunosaina. Iwe sunga ubva apa. Tipedze nyaya yedu. Iwe ndiani wako? Sisi wako. Wakapfekerei sketi nechishongedzo mukati unopfekerei? Unopfekerei sketi? Unovhara nyadzi. Kana wakutora nyadzi apa mhanza zvinorevei? Handina kumbodaro. Akadaro ndini. Ivo ndivo vakatondituka. Vakati- Kana sisi vangu vati Endai nyama ndapedza nemi. Next dare totondwa ndotumene mbudziyo. Kubhadhara mari yedare mukwasha. Vozika kusenda chikombo namai toparadza munhu. Munhu ane mari yaakuisa dai mubvunzira abhadhara mari yedare. Muwe nayo nembudzi yacho totondwa. Mbudzi yedu simoka nayo iri mbudzi $50. Iri mari $50. Kana iri mbudzi toda hombe sayamwe mukaka. Amaona iri kusvika nenoyamwa mukaka waine nedhiramu remukaka wacho.